Nasi ndauya neshamwari yangu number 1 journalist muZimbabwe Zigo ndiari pakona. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Yandaverenga nofunga vazhinji takamboinzwa ndiJesu wasvika kurwizi ndokuona kune vanhu vakawanda ndokukumbira bhoti raPeter, Simon Peter, kuti aparidze ari mubhoti rake. Simon wabvuma, Jesu wapedza kuparidza ndokubva achiropafadza Peter, amupa bhoti rekuparidzira, akamuti aiwa kanda henyu mambure kwakadzika. Usiku hwacho vanhu vanga vasina kubata, so Jesu unoziva kuti Peter chaakagarira pano haana kuinga vhangeri asi ainga kuzobata hove. Saka Mwari ndokubva vati munhu unofanirwa kuwana zvaainga nokuti une zvaaita kuna Kristu kuti aparidze ivhangeri. Yandinayo nhasi ine chekuita nenyasha dzaMwari. Yandiri kutora pastatement rekuti pavakabata hove zhinji mambure avo akatanga kubvaruka, their nets began to break. Mambure akabvaruka haagone kubata hove zhinji nekuda kwekuti mambure akabvaruka hove dzinobuda muneti. So statement rekuti their nets began to break ndokubva vabata hove dzakawanda zvinongoreva kuti haasi mambure akabata hove asi kuti hove dzakabatira pamambure dzichika kubuda, nokuti mambure akabvaruka hove dzinobuda. I want you to get this picture. Kana wakamboredza ukaita mambure kana kukwezva hove, unoona kuti kana paita buri kana mambure akabvaruka haugoni kubata nokuti dzinotiza. But aya mambure ndeyekuti neti rabvaruka pane munane wekuti vakabata hove dzakawanda. So zvinogoneka sei kuachivha chinhu chakakura kudaro ipo paita problem yakadaro? Zvongotaridza kuti pane nyasha dziripo dzinoita kuti zvisingatarisirwe zvisanganikwe nazvo zvibatike muupenyu. Peter waropafadzwa nekuda kwekuti une zvaaitira Kristu. Kristu washumira ari mubhoti raPeter. Vanhu vanga vakagara vese vakaparidzirwa naJesu havana hove dzavakapiwa, and I will explain. Kuti zvingaite sekunge Peter ndiyangodiwa bedza vamwe havasi kupiwa sei. Jesu wakarayira Peter kuti kanda mambure kwakadzika, kureva kuti hove idzi dziri kubatwa nemambure. Kana munhu asina mambure but ariko kurwizi haugone kusangana neropafadzo iyi. Hauna a system to attract the blessing or the miracle. Shoko rangu kumapisarema rinoti wakazodza musoro namafuta mukombe unofashuka. Zvoreva kuti Mwari wakakupa zodzo nenyasha pamusoro peupenyu hwako. There must be something on your hand that attracts an overflow. Ndinotenda kuti Mwari ndiMwari unoita minana, but kune zvimwe zvaasinga operate neminana zvaanoita nemasystems kana kuti maprinciples kana kuti zviga. I'll give you an example. Shoko rinoti vana zvipo zvinobva kuna Mwari. Ndikauya pano ndikanamata ndikati Mwari shoko ndarinzwa vana zvipo zvinobva kwamuri. Zviri pachena kuti denga iri harivhurike, Mwari otorilisa mwana kuti shuwa vanobva kuno avo. Ichokwadi vanobva kuna Mwari ndokunge waroora, waane mudzimai, waamumba. Zvikasaitika zvaizvozvo unofira muprayer. Uchinamata Mwari anonzwa zvinhu zvako zvisiri kuita. Saka uchana pane nguva yekuti munhu anotonamata kuna Mwari ende ichokwadi Mwari anotonzwa, but chokwadi ndechekuti zvinhu zvako hazvisi kuita. Ende mumwe anobva ndofunga chechi yacho haina power, rega ndichinje chechi. Wese akachinja chechi chaasingachinjei bhaibheri raaishandisa. Urati anotoziva kuti harinyepi pandine naro. Why? Nekuti kune zvinoshanda nemaprinciples nyangwe ari Mwari weminana. Handi munoziva kuti munhu wese ari munomu ichokwadi takabva kuna Mwari, but takaberekwa nevabereki vedu. We are a result of reproduction, not creation. Vakasikwa naMwari vandinotoziva vakanyorwa mubhaibheri i2, Adam naEva. Vamwe vese hatinambosikwa, takaberekwa. It's a system yakaiswa kuti vanhu vanoberekana. So chinhu chakaiswa musystem naMwari hachiwanikwe kuside remiracle. Ukachitsvaga kumiracle, Mwari vanokutumira munhu anokudzidzisa how to operate in the system to get it. Ukatoita nharo ukatoimba namati Mwari zviratidzei munoshamisa, vanenge vanotokukwenya Mwari vacho unoshamisa haunzwi. Why? Because there are things that are in systems.
So ropafadzo yekunzi vanhu vabate hove, Jesu unotoziva kuti vese vakagara kuno. Let me give you this picture. Kurwizi uku Jesu haana kuenda nevanhu. Jesu waenda kurwizi ndokusvika kune vanhu vari kuda kutotenga hove, mapotential buyers vakamirira varedzi vehove. Varedzi vacho ndo vasina kubata. Saka Jesu paakutaura ropafadzo, kandai mambure kwakadzika, hove idzodzo dzakabatwa nemunana kudaro hadzina kugoverwa vanhu, zviri pachena kuti dzakatotengeswa. Ndakambopinda mune imwe kombi yanga yakanzi God given. Ndikanzi batanidzai mari, ndikati God given, God ndiye watoparidza kaizvo. Baba vedu takubhadhara mukombi, zvikanzi aiwa vakapa inini kwete imimi. Hazvaita kuti mufundisi abhadhare mukombi yakanzi God given, iye achishandira Mwari iye. But muridzi wekombi akanzi kuti tisu takapiwa munana wangu kwauri unobhadhara. So Peter hove dzaabata dzemunana idzi dzinotonzi for sale. Zabatiswa 1 apa Jesu board, number 2 ane mambure acho anogona kusvika kwakadzika. Zvoreva kuti all right, I'll give you this other picture. Kubatwa kwehove mumvura umu yanga isiri miracle hombe. Miracle ndati iri paneti, kuti neti rakabvaruka rinobata hove dzakawanda. Why? Nokuti kusatobata hove mumvura romunana nokuti dzirimo. Hove dzinotogara mumvura imomo, ukasatobata ndowatomunana. Kudzibata hausi munana, yagara iri principle yekuti ukatoenda unofanirwa kubata. Pane munana ndepekuzodzibatawo nemambure anofanirwa kuluza hove dzacho. So Jesu wauya kumvura nedonzvo rekuparidza vhangeri kuvanhu variko. But ndokubva akumbira kuna Peter kuti chindipawo bhoti, nokuti chakaita kuti avasvikirwe nebhoti ravo hanzi vanga vasina kubata usiku hwese. Usiku hwese vanga vasina kubata. Maybe vanoda kuredza usiku nokuti vanoti vamwe vanoti hanzi hove huri dzinodyira kana kwasviba. System yavo yaitoda kuti varedze during the night kuti vabate. Kwatoedza kudai so hazvichaita. But nekuda kwekuti kune shoko raMwari ravatenda. Season haisiriyo. But shoko raMwari rinocreate season yacho iri missing. I love this statement inotaurwa nevanhu kuti God speaks the right word in the right season. Ichokwadi. But that's the other side of God. Kune rimwe other side. He speaks a word to create a season. Mwaka usina kufanira, Mwari vakazvitendera, zvinogoneka. Genesis 26, Mwari vanoti kuna Isaac, usatomboenda zvako kuIjipita, stay there in Gera. And there was famine in Gera. Akateerera Mwari munguva yekushayikwa kwemvura, mufamine akadyara akakohwa. Gohwa harisi kubva museason, riri kubva muobedience yeshoko raMwari in a bad season. So mwaka womunhu anonamata uri muobedience kwete mukalenda. Nguva yekukomborerwa kwako Mwari haana musizeni yaari kutaimira. Inguva yekuti ukateerera zvinotaura Mwari, you create your own season of blessing. Haukomborerwe nokuti nyika ya right, unokomborerwa naMwari ari right munyika isiri right. Ndo panoita kuti uone kuti izvi ndiMwari izvi, nokuti maconditions kana asingatendere asi zvikaitika unopupura nyasha dzaMwari. So Jesu wakaparidza vhangeri ari mubhoti raPeter. Ende zvinotondishambisawo kuti kuita vhangeri rese rakaparidzwa rana kugara ramubata. Kusvika Jesu azoziva kuti Peter uyu anoda fishi kudarika shoko. Ko vanhu takasiyana ka. Umwe shoko rotomitira mushe, but mwe anotoda kutanga zvasvika pazvinobatika so unozoti right ndokunamata. Saka Jesu waziva kuti vamwe vablesswa neshoko, but Peter moyo wake chaicho uri pafishi. Jesu ndokubva ati chikandai mambure kwakadzika ndokubva vabata. Bhaibheri rangu rati Peter akawira mutsoka dzaJesu akati Ishe bvai pano ndiri mutadzi. Vhangeri chairo harina kumuudza kuti iye mutadzi asi fishi. Paakabata hove akanyatsonzwisa kuti nini handisi right murume uyu mutsveno. Zvichida ari kuona zvinhu zviviri, kuti usiku hwese nyaya iyi yaramba, but kanguva kadiki kano kuti Peter ari kutarisa time kuti tatrusta nguva yakareba tikashaya results, but panguva yashoma yatatrasta shoko rake tine great results.
ndokutarisa mambure kuti abvaruka. Akabvaruka mambure hatiwanzobuda nechinhu, but nekuda kwemurume uyu nhasi tiri kuenda nedzakawanda nemambure akabvaruka. Ndopaakaziva kuti apa hapasi kuitika masystems ari ordinary. Murume uyu mutsvene une shoko raMwari. Asi bhaibheri rinobva rati Pita kubva ipapo akabva asiya kuraura, akabva asiya zvefishing. Ini ndinotrusta kuti munhu kana bhizinesi risinyatsofaya anovhura rimwe branch kana kuwedzera kuita basa. But Pita paabata hove dzakawanda haachada basa. So imagine Pita ari kuenda kumba kunodza adzimai wake kuti nhasi tazodzibata, but hatichada. Unoenda kucounseling, ndinofunga hamene zvawavhiringidza, nokuti kana zvakutofamba ndopanofanirwa kutowedzera. But Pita une chaandastenda kuti murume uyu watasangana naye ane mazwi ekuti nyangwe zvinhu zvichinzi hazvigoneki hapana chinobuda. Tadziona hove dzakabatira paneti. Oza ukada kuandastenda kubatira kwehove paneti ipicture yenyasha yakadai so. Une zvinhu zvisingatarisirwe muupenyu hwako kuti uve nazvo kana kuti uachieve, asi unazvo. Izvozvo zvega zvinofanira kukuudza ndiri type yemambure akabvaruka but ane hove zhinji dzakabatwa. Ende kana wazviziva haugoni kudadira munhu, nokuti hadzina kubatwa newe, dzakandobatirawo pauri nekuda kweshoko raMwari. Dai asiri Jehovha hazvigoneke izvo. Mumwe unobva waputirwa naSatani achikuzevezera sokuti aiwa kungwara kwako, kurongeka kwako. Kune vanhu vakarongeka vakangwara vasina chavainazvo. Life iri stubborn zvekudaro. Vafamba murodhi umu, tinombofamba murodhi umu, une vanhu vaunoona manheru akomana ka, vanhu havasi mumba, vanhu chaivo chaivo. Nechando chiriko ichi, munhu haasi kumba uyu, chii chiri kuitika? Nyasha dzikashayikwa runako ari kubhadhare. Sorry, kanenge kari hafi sure tinofamba isi tinotoona. Alright, let me take you to wedding. Ona picture wedding kuti kune tradition yekuti munhu ari kuchata anovharwa kumeso kudai. Vari kuperekedza vari kuchata ndiye anenge akavharwa anozonzi you may kiss the bride of this veil. Picture iyo ngaikuudze kuti dzimwe nguva ari kutochata akavharwawo, vari kuperekedza vakatoti nakei. Unotozviona veil yabviswa kuti inyasha zvechokwadi. So unoperekedzwa nevakati nakei. Mukadzi anonzi Leah haasiri aidiwa naJakobho. Jakobho auya pamba pavo kumba kwaLabhani. Jakobho waida Rachel. Leah wakatororwa zvinenge zvemistake wena, but achitororwa zvake. Zvichitobuda pachena kuti haasiri Jacob mangwana akakomplaina kuti mandipa munhu asiriye, but haana kumuramba asiriye wacho. Leah akawanirwa nyasha dzekuti kana ari masikati haadiwe, but kana waahusiku anotoreka. Brati kune type yekuti haitomboda zvinhu zvakanaka, inotoda mukuipa kwazvo ndomune zvinhu zvavo. Peter usiku hwese vaedza mazano nekungwara hapana chabuda, but kune murume ataura shoko. Saka iye ataura achiti taedza usiku, asi nekuda kweshoko ramataura, hama dzangu shoko raMwari riri maresults. Hazvinei kuti vanokuvenga vakati kudii, mushari kwari kumusoro uko akatendera ropafadzo muupenyu hwako, vanhu vanonyatsoona kuti hazvisi kufita but unazvo. Ausara munzwa statement revanhu rinotadzaka kurwadziwa so. Unonzwa vanhu vakuti ndibharanzi but ane mari yake. Pakuti bharanzi hapa kurwadziwa, but vanobvuma kuti mari yake anayo, ndibharanzi but ane tunhu twake. Vakangwara vanenge vasina, Mwari ropafadzo wacho asina kuti ngwarei. Saka vakangwara vanozorwadziwa manje. Ndio vanenge vakuti ndibharanzi but ane tunhu twake. Hazvina kufita. Hoya dzaibatwa netaipi. Mambura akangobvaruka hapana chinobuda. But hanzi kune murume anga ataura shoko. So shoko raMwari ndo raakuudza hove kuti mukangobuda paneta apa tapesa. Mune tsika yekuti mambura akabvaruka hamuwanikwe. But murume uyu ndine bhoti rake randaparidza vhangeri ndirimo. Uye ndine message yandamuudza kuti kanda unobata. Saka hazvinei kuti kune zvinhu zviri kubvarura neti.
asi shoko randamuudza harisi kuzochinja. Hama dzangu, ikonomi nemamiriro eupenyu anogona sekunge ari kubvarura mambure ezvese zvawakaronga, but kuronga kwese kwawakaita kana kukatitwa temper with, the grace of God will speak for you. Nyasha ndinodziziva Mwari achitaura achiita zvinhu zvekuti hausatombozowana chikuti Yesu uri mupenyu, isaini yekuti vaitodawo kuti pamalisti yevanhu vaifanira kunge wakaenda wakatoenda. Ndiwe uchiri mupenyu. Kuti kuramongo wakuita ibonus ndiMwari zvakari kutoda. Vanhu zvaivashamisa ndosaka ati uchiri mupenyu. Kuti haingofuidzira kuti pamwe hausisiko futi. Tine vanhu vanoimba nemambure kusimba kwavo, but yandiri kuparidza haisi vanhu nemambure akasimba, ndeye vanhu vanoziva kuti kune nyasha, nokuti zvinorwa nemambure akasimba zviriko. Makatotsidzirana kuti munhamo nematambudziko change tiri tese tinongopesaniswa nerufu. Smallhouse harisi rufu, kunoenda munhu. Atamana vhao yatakaita pamuchato tikatosaina kuti till death do us apart. Iyi haisi death, munhu. Ko zvinobvarura mambure zviriko. Iwe wakanyatsosunga mambure ako zvakasimba, but kune fish mazuva ano kune miti nematombo ariko ari kucheka mambure. Hove unodzida, but mumvura umu maita zvimwe zvinhu zviri kurwa nemambure ako. Wakaronga upenyu hwako ukafunda ukaita maconnections, but kune mweya inoita kuti ushayiwe basa. Kana advice yaungapiwe nevanhu vatopererwa newe, nokuti vakakuti funda wakuto madigiri acho wanzwa, unenge uchatofira kuti advice yekuti vanhu vakupeso hapasisina. Why spiritual attack haikurirwe negood advice. Satani ufunga hatye kurongeka, anotya kutenda kwako muna Mwari. Kune vanhu vari kukundikana muupenyu vakarongeka, vane structure, a system yekuti but zviri kuramba sei munhu akadai akazvifundira akaronga zvinhu zvake akazodai azosiyiwa sei, murume azoenda sei. Ende ufunge wasiyiwa nekwaenda kwacho ukakutarisa unyatsona kuti atiwo Satani. Wozi uri nani wewe nekwaari kuenda kwacho? Kurati murume wako achaita zvechoice yangomhepo. Hakusi kusarudza uko, hakusi kuti chii chaada kwaenda. Ukazoona picture yemunhu wacho unomunamatira iwe, kwete kumuvenga, unomunamatira kuti nekuona hamuchaoni. Waronga zvinhu zvako, mambure ako akasimba, but zvinocheka mambure zviriko. Jesu unoti kuna Peter, kanda mambure kwakadzika, but haana kubvisa protection pamambure. Saka zvinocheka mambure, sei Jesu akaregedza mambure achichekwa, that's a sign yekuti kana wazobata usazobhiga kuti tinonyatsoruka mambure edu zvakanaka. Unenge wakuziva kuti dai asiri Jehovha, hongu mambure ndinawo, but dai asiri Mwari yanga isingaite. Hongu ndakafunda hangu, but dai asiri Mwari. Nokuti tine vanhu kuti vanotarisa their own effort, their own strength, vachitadza kutarisa the grace of the God, of the Lord. Kuna anozvinzwa kuti baba kana takatoronga takaisa zvinhu zvedu pa strategy yakadai so, chinhu ichi hachina kwachinoenda. Dziripo mhepo dzekuti vanhu vapedza kutaura kuti bhoti iri harisinke, takanzwa kuti hadzi rakazobiwa. Zvese zvinodiwa pabhoti, uchenjeri hwese neunyanzvi zvaiswa, but vashayiwa Mwari pachinhu ichi. Mwari akashayikwa, kungwara kwemunhu hakushandi. I've got a friend wandaimboshandana naye kuindustry. Muchenda uyu aida kutodzingwa basa nenyaya yekunonoka kubasa. Ndokubva azoimprova, ndokubva azokasika, aona kuti basa raakupera, yaapa final warning workers committee. Musi waakakasika, uzakana une mhepo, musi waakakasika, pabasa pakabiwa zvikati namanager atanga kuuya ndesuspect. Unozoona kuti akomanaka, haugone. Kana usina nyasha muupenyu hauna chaunogona. Chese chawatogona uri kutoresha. Unobudira basa kukasika. Iwe waida mbodzingirwa kunonoka, wakudzingirwa kukasika kwacho. Why? Because watokasika pane zvaitika.
Bible rangu not the race is not the swift, not the battle of the strong, but the time and chance are given to all. Dai Mwari akupa nyasha nemukana. Ana mai ana baba pakashaika nyasha dzaMwari. Iye kuti takaruka mambure edu takaita ma-strategy nekuzodii. Zvine nyaya izvi. Ndaidza vamwe ndichiti the more God blesses you, the more you must fear and love God. Why? Nokuti every higher level yawakuenda ine mhepo dzakanyanyisa. So the highest office chaiye kutova president mutungamiriri wenyika inotoda kuti ufambe nemasoja. Chero president akati kutoenda kupurazi. Hata akuma purazi akuna basa. Anozo kuma purazi kuti munhu ari kuwachikokiana akatondima. Kunotoenda army futi. Highest level tinotoyemura position iyoyo but haina kuchipa zvekudaro inotoda protection. Ino ruvengo rwakawandisa. Ukatwa sabhuku vanhu vana kana problem newe kana masoja kana unototaura wega kuti tori sabhuku kai vanhu vazvitsvage. The more God blesses you, the more you must love God and fear God. Why? Nokuti zvinorwa nemambure ako nyangwe shoko rakataurwa zviriko, nyangwe une maneti wakangwara zviriko. It's good kuenda kwaunodzidziswa zvinhu on the ground. Tinodai apa upenyu, tinodai apa upenyu, tinodai. But wapedza kudzidza izvozvo unofanira kupfugama kuti Mwari ndiwanireiwo nyasha. Nyasha dzaMwari ngadzitungamirire chese chandakuita muupenyu. Why? Nokuti ndatoudzwa nhasi kuti kwakadzika kune hove dzakawanda kune zvinocheka mambure futi. Unoshama kuti nekufunda kwese nekurongeka kwese imba iri kutadza sei. Iwo uchiti ukazvitarisa uchiti ndiripo, but uripo uri wega havasi kuuya. All laws dzekuattracta zvakanaka kuti zvive pauri waita, but kune mhepo isingade chakanaka. Saka Peter ati according to thy word, nekuda kweshoko renyu Mwari. Zvaigona kuita kuti usumudzirwe usvike kumusoro, zvikwanisiro zvacho unazvo, but nyasha dzacho hapana. Ukatoita chakanaka achioneke icho chakanaka, kuna anotoita chiri lesser than chawaita ndiari kutosimudzirwa. Zvokuti unotadza kuzvizwisisa kuti sei nekugona kwese kwandinoita sei vasingandionewo, kune mweya wokusagamuchirika iwo uchigona zvako. Nokuti kugona is not enough kana usina nyasha dzaanokugonesa iye Mwari wacho. Don't trust on your nets, trust on his word. Vimba neshoko rake. Mambure ako haana nyaya. Nokuti kwakadzika kune nyaya dziriko. Kune ropafadzo, unozaiti ropafadzo inofadza iwewe, inoboha vamwe vanhu. Usafunga kuti wese anokusekera ari kufara zvako zvokuita. Vakadzi vaigara vari 2 mumba vakazobirana mwana. Kurati pavaitogara vari 2 vaitoroja vese, renti vese, mvura, magetsi vese vachiwirirana. But mumwe paakaita chipenyu mwana chakafa, ndopaakadiscover ndairoja nembavha yangu. Vaitogara ari tsotsi netsotsi, but hauzvizive kusvika wane zvinhu. Upenyu huri stubborn. Pane pamwe paunogamuchirwa nevanhu nekuda kwezvauri izvo, ukangoimprova zvikangoita zvakanaka, vanotanga kukuvenga ndoo waifundzira tishamwari dzako. Izvo so muHarare muno une hama dzakawanda, but une gurupu rehama rausiri nokuti mari yacho haipo. Uchazonda kuongeta mari mbicha anotona edit. Wakadi mzukuru, tinana mbuya muno muti, tiri pano mzukuru. Ndo panoti munhu ka. Chandaka discover mu life yekuvengwa iri kwese. Ukava nemari unovengwa, ukashaiwa unovengwa. Saka mu life yekuti haudi kuvengwa yaishande, unongosarudza kwekuvengerwa. Side rekuvengerwa ndinotsvaka. Uite mari zhinji ndiari kutipedza, akabata-bata ndiari kutipedza. Ushaiwa anotinetsa musiyei. Haugamuchirike kwese, saka ungosarudza ndovengerwa side ripi. Iyo yekuti hautaure taura nevanhu vakanyarara inotovengesa futi. Ukataurisa wovengerwa futi. Saka ungosarudza side.
haugone kufadza munhu but iva nenyasha dzaMwari kuti ugare zvakanaka musociety nevanhu. Zvinorwa nemamburi zviriko. Funga kurongeka kwese kugona kwako kwanoita zvinhu zvese vanhu zvako hazisi kufara. Nyasha dzikangoshaika chete. Intelligence, connections, beauty, kuzvese zvaunofunga kuti zvawakaunganidza ukaisapa kuti ndozvichandibatsira kuti upenyu hwangu ufambe zvakanaka. Anoziva pamanguva yemaholidays vanhu vanoyambirwa even paredio, don't drink and drive. But unoziva kuti kune vanodhumwa vasina kunwa votofa muholiday imomo, vadhumwa futi neakanwa. Saka vasinganwawo sei vasingapiwe yawo yambiro? Pfungwa yevanhu vanoyambira ndeyekuti akadhakwa ndiye anokonzeresa, ndiye ane problem. Gamba kune mhepo dzekutoti uri correct unodhumwa neakanwa wofa uri correct. Hamusati vari correct vanofa uri right, so otodhumwa neasiri right. Pakashaya protection nenyasha dzaMwari, being a good driver haisi qualification yechitambi chako. It takes the grace of God. Because uri right unofira mahara. Panyika hapasifiya zvekudaro. Soto unoshaya kuti pati ndiye adhumwa uyu zvazoda kuti ndizvozvo titoenda kunamo anga ari right. Vakayambirwa ndo vanonwa, don't drink and drive ko vasinganwe. Usati wapinda pamugwagwa apa pashande kuchenjera apa. Panotoshanda iye kana afunga kuchengeta upenyu hwako. Zvinorwa nemambure wapedza kuronga chitambi chako ndane klasi yakati ndane klasi yakati unodhumwa neachangobva mukutora mushikashika achikrosa. Munoenda neklasi yenyu iyoyo. Pashayika shoko raMwari pamambura aya. Pinda mumba, bata masertificate ako ese kufunda kwako isa patebhuru woti Mwari apa panoda nyasha papa. Effort yandakaisa kugona kwangu nezvese ndiwanirewo nyasha pamapepa aya. Why some connections akauya nemapepa ako anokuendesa futi paproblem. Kune dambudziko raunosangana naro uri kuhaya office kwawaenda nekugona kwako ukaenda kuhaya office usina the grace of God. Unodemba kuti zvakaitikirei zvakanaka kudai zvandisisa pane zvakaipa kudai. Wakaipa haatake vanhu nenhamo chete, pamwe pacho anoataka nerugare. Indemuna the devil anoshandisa poverty to attack people. Ndakatozoona kuti kune macases edivorce atori haya kuvanhu vanazvo darika vasina. Vanhu vakurambirana murugare imo. Iyo minamato yenyu ndeyekuti Mwari dai matisumudzira nemurume wangu tachengeta mhuri yenyu. Kungosimuka so mari yatoti wedzerei zvayo. Anochinja property zvese nemunhu. Vanozoona kuti Mai Moza havachaita. Mai Moza ndokumondora havachaita tamutauni isusu. Unozwa kamwe yake quality so. Zvese waronga wakarongeka. But kune zvinobvarura mambure. Sei hoyo dzabatika apa. Peter agara achitaura kuti according to thy word, kushoko renyu Mwari, kana pakamuka zvinomuka, kana vanhu vakasada kundigamuchira vakasandifarira, kana vanhu vakati baba unogona kudzingwa basa pana zvinoti wadzingwa muropafadzo, God can still bless you. Kunza Ishmael namai vake Hagai vakadzingwa pamba, but ari murenje Mwari vakavhura Hagai meso akaona tsime remvura. Mwari vakaropafadza vakati kuna Abraham, I'll also make Ishmael into a nation. Kureva kuti unogona kubva paunonzi nevanhu pana paibva nebasa newe, but ukabva une shoko raMwari rekuti I will make you into a nation. You can be blessed in a desert place. Kune ropafadzo yaMwari isina ine nzvimbo inoita kuti vanhu vagone kuziva kuti nyangwe zvakaoma kudenga kuna Mwari. But munamato wedu kuAfrica akuenda overseas, which is good kusabela sometimes. But unozoda kuti kuenda kuAmerica kana kuri kuenda overseas, kubva kuAmerica uchiuya kuno futi unongoenda overseas. Utori mhiri kaizvezvi. Aizve. Unofunga kuti kuenda chete. Kana kubva ikoko uchiuya kuno kungoita futi overseas. Kumhiri. Akati newinter munamato wako yanzwika waida kuenda kuchando ndochazoya kuno. Trust his word. Imbane shoko rake. Vanhu vachataura mashoko avo, vanhu vachataura zvavanoda. But iwo ramba uchingoti Mwari muri mubatsiri wangu.
ndakati kusanamata kuzviomesera kwete kuomesera Mwari. Mwari anoramba ari Mwari. Vanhu vasati vako aita akasika nyika aizvirumbidza ega, aitonyora kuti this is good, akapedza kuti this ndaida uri mutauro wemazuva ano, aita akapedza kusika kuti icho charova, aizvirumbidza ega Mwari. Wopa munhu mukana kuti ndinamate, munhu ototsika-tsika. Iye akaita zvese izvi kusina munhu. God can do without men, but men cannot do without God. Never. Ende ndakati Mwari unozivawo futi nature yemunhu, munhu anotaurisa. Saka vakasika zvese izvi kusina munhu, vapedza ndipo vakasika munhu, kuitira kuti munhu asazonyepera vanhu kuti gomo iri tisati tatunamata kakuti Ishe toda kuzoisa roundabout apo. Osaka vanhu vanoda credit kamusvino. Tisi takatomira pane dhemu ka. Saka Mwari anobva ati aiwa tsano munoenda pedzi, musazonyeperana. Mwari ngave mubatsire pamambure ako iwayo, uchitrasta dziva iroro. Osa ndati munana kutodzishaya dzirimo. Unotozoona kuti nekufunda kwese unoshaya basa. Vakafunda vacho vachitotsvakwa, but hausi kuwanikwa enda hausi kuri wani. Ani unoziva kuti ukaenda pakambani pakanzi no job pageti, ukatarisa mukati unoona uchishanda no job imo. Ina sandaona vakanyora musango vanotonyora pabasa panoshanda vanhu kuti no job. Inadhawedza urongoti rako hamuna, but vamwe uri tori mujob imo, no job. Nyika iri stubborn zvekudaro. Ukashayiwa nyasha dzaMwari, mapepe ese anobuda zvakanaka, utoenda kunze ikoko unobvarirwa neti rako waikoko. Tine maprayer request atinowana anobva ikoko. Aunozoona kuti akomana kana wakatoenda ikoko Satani haatyi visa. Unototi handeitora pepa tiende ndonokurovera mberi. Enda hakuna chinorwadza chekuita nhamo usiri munyika yako. Ndogara ndiri kuSouth Africa, tine vanhu vekutoti kuti adzoke vanhu vanofunga kuti ari kudada. Akudzokei zvekudzokesa nemapoda agara akafunga so ndodzoka nesecho here atorega ndimbowedzera dzimwe 10 years. Ukashaya nyasha dzaMwari, Satani wacho anonokurovera ikoko. Zvinorwa nemambure zviriko ikoko, kune nhamo dzeko. Every level ina devil wayo. Unozomudzodza apa zviraita asi nyaya iyi munhu washe. Ende one yari kuti nyaya iyi munhu washe inyaya hombe kwayo. Basa ndakaruwana zvakadai but kunokwava rore. Kwatakatorera visa tikaendo. Vakutoda murume anobva futi kunoku kuti ateri ikoko. Kuva nemambure kwakanaka, but ziva kuti chiriko chinocheka mambure. Kuva nawo mambure kwakanakisa, but pakashayika shoko raMwari, cheka mambure zviriko. Ndichitoparidza handiprofita, but imbonyumwa life yako kuti ndakaronga zvinhu zvangu ndikadai, but sei zvakazoenda nepapa hove dzakapoya. Ine zvakandichekera mambure angu. Chakanaka chikashayiwa Mwari chinoipa. Ndaitaura kune imwe nzvimbo ndikati vanhu vanomboyambirwa kuti muvengi wako mazuva ano Satani wacho haatanga kuvenga, anotanga kuda. Otozoona time nandakavengwa parudo iyo. Ariona vanhu vanotanga kudanana vanonga achiti God is in it. Vati chovhei unotonza kuti Mwari haazive izvi. Uyu munhu haana kubva kuna Mwari. God sent unosvika pakunyatsoona kuti haana kubva kuna, akauya ega. Do you know what? Alright, time right. Job, Satani akaenda kuna Mwari akati Job anokunamata ino kuti mune zvamakamupa, muri pfuyo nepfuma. Mwari vakati unozvibata zvese zvandakamupa zvacho. Satani paresearch yake akauraya vana, mombe nekuparadza zvese, akasiya mai Job. Kurati angaita research kuti vana akapiwa naMwari, pfuma akapiwa naMwari, but mukadzi akatsvageka. Ende saini yekuti haana kubva kuna Mwari, ukaona mukadzi akushuwira kuva shirikadzi kuti kuna dheti tukai Mwari mufe. Mai Job ndizvo vakaita.
ende handiprofite pandongonyumwa kuti kuna vamwe tsano wanga watopromisa kuti ngazorwe pasi deditukai Mwari mufe. One thing chiri outstanding mulife yaJob parecovery yake kuna Job 42:10 anamata Mwari wampa recovery haana kudivorce. But nzwa munhu anokuti ifa enemy, munhu anoshuvira rufu rwako anonetsa kugara naye. But Job ane one thing chiri outstanding, haana kudivorce. He was mature to understand kuti paitaura mukadzi uyu kudai so haasiri. Do you know kuti vanhu kuti vakataura kana wakura unozozwa kuti haasiri? Vanhu vanogara murelationship mumarriage 30 years vakanetsana, unonzwa murume akudza mukadzi kuti haundizive mushe. Ichokwadi, zvauya izvi zvinorova ende hauzvizive. Unozoona nemarovero acho kuti haasiroteta, uyo anondiuraya. Akagona kunzvera kuti this is a spirit not a person. Tine dzimwe hondo dzatinorwa nevanhu vasiri vanhu, but vanhu vachishandiswa nemweya yechina. Kuna baba vanga vakangwara vakauya kuna Jesu vakati mwana wangu zvikamubata zvinomuisira mvura, zvikamubata zvomuisira mumoto. Baba ava vari kutotisapota mwana wavo, vari kutoziva kuti ukaona akumoto zvamubata asiri ari kuzviita zvinenge zvatomubatawo. Kuti baba vanga vamachuwa kuandastenda kuti mwana wangu haadaro kubatwa. Amamai vakauya kuna Jesu Matthew 15 kuti mwanasikana wangu anonetswa nemweya yechina. Unyatsoona kuti mwana wangu taedza kutaura naye nekudini, but nharo dzaainadzo idzi hadzisi dzemunhu mweya. Vanhu vakagona kuziva the difference yepamunhu nemweya uri kuoperata pamunhu vanobatsira munhu. Kune mamburi ekuti apedza zvidzidzo zvake akumusoro. There's a touching story I'll talk about it. Ndakataura nayo nyaya yemishando. Kune mwana akadhutwa kuMalawi nemukadzi anoimba kunzi Madonna, nangandifura kwa Facebook stream. Akadhutwa pamukomana so akaenda nako kuAmerica. Izvo zvakazoputsa mapictures kuti sikadzoka kuMalawi akadzoka kakamusikana. Vabereki vakabereka mwana mukomana akadzoka amusikana. Nenyaya dzeadoption vachifara kuti aenda kuvanhu azodii. Kune zvinocheka mamburi. Munenge muna bhudhi venyu kudzoka atete venyu. Unyazoona tachipiswa. Unozoona kuti saka rugare rwacho runa Satani futi. Ufunge chakanaka chisina Mwari hachinambonaka. Zvauri kufarira zvese zvikashayiwa nyasha dzaMwari, zvinhu zvinouraya munhu, zvinokuvadza izvi. Jesu akambokiswa naJudhasi. Jesu akatoziva kuti haisi kisi yerudo, pari kutengeswa munhu. Kune rumwe rudo ruri dangerous. Dai Mwari akubatsirawo nemwoyo wokunzvera, nokuti chinoda kutokuataka chinouya in the name of love. Mumwe munhu chiri kutomuondesa so ane munhu waanodana naye, rudo pane zviri kutovaondesa murelationship. Rudo chairo runokuvadza munhu. BP nemadzimai mazhinji iri ndeyemumba, ndeyadhedhi. Murume chai ndiye akutoita kuti aonde maondero ari kuita, but akamuti I love you. But I love you, amukuvadza. Wakaipa anosvika paanocheka mambure erudo okusiya makuvengana imwe mesi. Kana ndarorwa so zvatoita, kana watororwa so uramba uchinamata Mwari, nokuti chinorwa nedzimba nerudo rwavanhu chiriko. Mwana wangu aita zvakanaka, akapasa, afunda, akuenderera mberi. Mwari endererai mberi nemwana uyu. Why? Nokuti zvinorwa navo vana ava kumayunivhesiti kwavo zviriko. Unotozvishama kuti but mwana aiteerera, mwana anga ari right. Ane influence yaanonosangana nayo imapembera kuti apasa akuenda. Iti Mwari zvaapasa mwana uyu, rambai muchifamba naye. Zvinocheka mambure kuyunivhesiti zviriko. Unonoshayiwa utano waikoko wasangana nemablessing. Unotozotanga basa so wamurwere zvako. Sitaipemberera kupasa, tikakunyima nyasha dzaMwari muzvidzidzo zvako. Mambure anochekwa. Chandinodira Mwari manje, mambure akabvaruka akazongobata zvakadaro. So Mwari wedu ane recovery process. Mwari wedu ane inonzi restoration. Nokuti wakaipa anosvika paanoti kana ndacheka mambure zvatopera, but ndoda kuti uzopupura kunaka kwaMwari nyangwe mambure akachekwa.
nyange wakaipa akatirwisa, asi Mwari wedu wakazviratidza. Vakakuvenga ngavasvike pavanoona kuti vakatambisa ruvengo. Muroyi ngaadembe kuti akatambisa mushonga. Waropafadzwa iye aita zvaaita. Mwari ngaakukomborere pamambura ako. Vese vaedza kucheka nekurwisa ngavanzwe uchingopupura chete kuti dziri kubatika dzakawanda. Hatichada kumbonosoneredza mambura aiwa, dzinobatwa nemambura akatodaro. Asani shamwari dzangu dzadaenda nadzo kuchikoro kwandakafoira uko. History kako zvochinja, takafoira kaikoko zveshuwa. So shamwari yangu takasangana pa Westgate. Ndandine vana vangu musi wacho, shamwari yangu yasvika kapako pa site. Ndikatoudza vana vangu ndikati, "Mukono yangu Robert takatodzidza tese." Vana vakandibvunza kachiti kuti, "Adzambese zveshuwa." Uza vana vanenge vane zvavanonga vaona. Timu ise mutimu zveshuwa. Uni zimotara pakwa nemorikudza naye wacho nesu mawira ataita. Zveshuwa date same class. Ndopano ndofunga ndanyazotsanangura musha. Ndikati aiwa, uyu aidzidza kwataitamba izvi. Bozi maresults haafekeke ka. Asi tazosangana nemurume wandiri kushumira. Aiwa, toitange takatofundawo. Aizve. Kana takusangana moza anonzi mareunion yaye kuti munosangana vanhu vakafunda vese aya. Ari trick pakudai kana sakosi zvako sati zvaakufamba. Hakuna kidze. Ini mazuva ano ndinda kutoudza kuti kogore rino hatisi kuita iro. Zvaakuita. Aiwa ngatisangane yakoma. Takambosangana mambura akabvaruka. Ngatisanganei hove dzabatika. Vamboonawo zviri kuita Mwari. Teti kana takuenda ikoko zoti takuraiwo traimo akumana vari mutauni takurai traimo tisangana naye mazvanodza tinosangana ikoko rikuuya samako nekobvunza sa asi wakazonyora futi ndikati handakunyora ndiri kungoshandisa rakanyorwa kudhara iro rakatonyorwa zvangu inini anosimudza marombe kubva muguruva Jehovha. Ivo vachitaura ma-achievements avo through their effort and intelligence. Ini angu hasi ma-achievements angu. Ma-achievements grace. Saka angu anonzi ma-testimony. Vakati ndinemba kwakati ndoti murai nimo mune yangu futi. Asi wakanyora ndikataiwa. Rakanyorwa. Rine nyaya kai. Vakapedzera kuti uyo weBhaibheri rake achati wow. Ngati kusvika zvatobowa so zvaita machi. Iri rinoshanda shoko raMwari. Peter ati according to thy word. Zvakuti kune matombo achacheka mambure imwe drama iroro. Chandotoziva kana Mwari mataura. Hove dzichanzwa. Saka hove inofunga dzaingodzana kuti makabuda paneta apa komana natenzi tinopinda kupi akoma rabai makabatirira komani dzakaramba dzakabata hove dzakawandisa. Saka Peter ndofunga ndega akasvika pakuzvigamuchira kuti akomana dai asiri Mwari. Ufunge usavimba nekuti mambura akasimba. Kune zvinocheka mambura. Usavimba nokuti wakanaka stereki. Usavimba nokuti wakangwara stereki. Usavimba nokuti unogona une ma-connections akawandisa. Things can change, but the grace of God can sustain you. Zvatogona nezvatinoita zvakanaka, asi patinenge tagona nekuita iti Mwari tiwanirewo nyasha. Mwari ngatipe favor. Zvekucheka mambure zvawandisa. Business raunoita panext pako pane vari kutoita nemushonga chaiwo. Ofunga mavazaro akaita mabhotiki mutauni vanohodha kuTanzania kumwe chete, maprize mamwe chete, staff imwe chete. Saka munhu anoita profit sei? Every corner ibhotiki vari kutengesa same stuff. Saka rent unobvisa sei? Profit unoita sei? Ukasati Mwari ndibatsirei pazvinezvi. Zvimwe hazvitengerwe price yacho, zvinotengerwa nyasha dzauinadzo. Aone vanhu vachitozotenga kunodhura vachisiya kwakachipa kunge vasiri kufunga. Ndaiti vanhu unofanira kunyanyofaya kupedza nhamuka. Saka ndaifunga kuti ana Edgars naana Truworth vachavhara. But vanhu vachiri kutonotenga ikoko. Mukuru,
zvako zvikawanirwa nyasha dzaMwari ndopane key yelife. Nyasha dzikabviswa haugamuchirike. Indakatomira pano dai asiri Jesu kwakabviwa kahistory kacho kwatatiri kwacho akuite. I remember mazwana atakaparidza parenke kuwadzana pamba patairoja kuwadzana vakaudza kuti muroja wenyu anenge ari kuhwara achita zvebhaibheri so vakaramba zvikanzi anogara raendere kuseri. Vanhu vanoramba. Ndinhasi pavakutoudza vanhu taigara pedu chaipo. Ndinhasi uyu vanodada neni ka vagone neni wese vakunzwa paredhiyo sonza kuti uyu pedu chaipo vaigara asi vakatanga vachiti raendere kuseri dzese dzabatika dzikabatika hadzo nezita respect inouya taimunoswa nezvibhagara kaizvo wadii wangu apa makadii kwa munhu washe zvinochinja dzikabatika vanochinja vega. Mwari ngaakuwanire nyasha mudikani. Zvinorwa nemambure muikonomi yakadai zviriko. Unoitambira isingatenge yacho ndiyo inongochipiwa iwewe. Oshayiwa futi nyasha dzaMwari muzigimo unokuvara. Rangu rinoti the just shall live by faith. Faith inopa vanhu kurarama nokuti Mwari wacho haapererwe. Ndapoenda kuWestgate tichida kutenga madining chairs saka ndakapinda mushopu macho aita 1000 years. Takutosvika padhesu kuti bhadhare aibhadharisa ndokubva andoona ndimi zvanzi aiwa kana murimi mufundisi ya 600 saka 4 aka kanonzi kana murimi. Ndonyasha dzandiri kuparidza idzi dzine price tag unzi kana murimi katoka mari kacho. Indakatoziva kuti chiri kunzi kana murimi haasi traimo ndiKristu akandiwanira nyasha uyu. Varume Jesu uyu anotobhadhara. Hadi Peter vaiti vakabata hove inotengesa paakatevera Jesu paakudiwa mutero kutemberi akanzi bata hove ukavhura mukanwa mukati mune mari dzadzakubhadhara dzega. Hove dzacho dzadzakubhadhara. Kana mabhaya akatsika mari dzakutora kufishiko. Nyasha dzikawa pamusoro peupenyu hwako zvekubvarikwa kwemambure ritori drama zvina basa izvi. Vanokuvenga ngavakuvenga ngavabvarure mambure acho ngavakushayise mikana yacho but havakutadzise nyasha dzacho. Varefu vaivhara Zakeyo kuti aregere kuona Jesu but havana kuvhara Jesu kuti aone Zakeyo. Kumba kunoendwa chete naJesu iye. Varefu ndo vanga vakutobvunza Zakeyo mupfupi kuti ndimi akazomuhosta anotsenga sei. Manotsi vanozotora ikoko. Une zvauchabvunzwa neshasha zvaitirwa iwewe naMwari. Nyasha dzaMwari dzine simba. Dzanzi naPeter according to thy word. Saka iwe unongoraidha pashoko raMwari woti Mwari makareva mushoko renyu munosimudza marombe kubva muguruva. Mwari mushoko renyu munotirwira nekutigonesa misi nenguva. Munogadzika tafura pamberi pavadzivisi. Mwari avhunduke ikonomi ari so international. Andimeri paakabereka mwana paakabereka Jesu haana kupiwa zvipo nevanhu velokauka. Zanzi mawaizi mini vakabva kunyika iri kure vakauya nezvipo. Kurati vemilokauka vanga vasina basa naye. Ndokuva vaingokenya vati ati nhungu ndeyemweya uchapiwa nemweya. Unoza vanhu vane zvavanofunga ndezvemweya kai. Zvipo zviri kuya nemweya ramba wakadaro. Ende zvakatozouya zvechokwadi. Nokuti Mwari haanyarari pazvinhu zvake. Zvakatozouya. Ndine shamwari dzangu dzaimbotidaro zvawatanga zvebhaibheri uchadya bhaibheri ndikutodya zvechiwo kudya bhaibheri ndokwatotoita zve ndikutoritsenga zvekutodaro iwe ifunga kuti kuwanza baba kana vanhu vakadii chaJehovha Mwari unochengeta chinhu chake. Elisha muprofita paaifidwa nemakunguwo ari mubako usati kulokesheni kwakusina vanhu vanga vasisade but Mwari anoramba achida munhu wake. Ndowoninge ndopa kucongregation ukaiginowa chaMwari Mwari aiginowe chinhu chake unonyepa. Mwari vakatendeka zvekutodaro. I'll give you one testimony kugare pasi. Street vatoparidzawo vanhu vanongopfuura komana akushaya basa chicha vanotenda akushaya basa kupererwa chicha vanobva chita ichochi
Ivo vari kudaro vachipfuura, Mwari haasi kudaro. Muridzi weshoko rake akandituma haadaro, ane dzaanenge achitamba kuseri. MuCovid ndakareceive phone call so kubva kune umwe mudhara wangu anonzi Dr. Enoch Kamushindi. Some of you know him. Vane bank loans Metropolitan. He's a Seventh-day Adventist. He called me. I saw you preaching one day kuchinaya. Vanhu vari mveranda vakabata umbrella. Dedication yakandiitira zvakanaka. Handipinde kuchechi kwenyu ndikusavada, but Mwari vati ndishumire mulife mako concerning what I saw. Saka uya kuoffice. Pandakaenda ikona time yeCovid. For this whole year, vanhu vakagara kudzimba, I understand. But I want to put you on salary on payroll for the whole year until Covid yapera. Unati tisu takarwadziwa pakapera Covid. Tisu takarwadziwa. Kozi yanga ine mari yedu. Azvicho kwadi payakapera ndakabatikana. Ko tairipwa kugara. Taitoripwa kugara iko. Ndopa ndakaona kuti kana vanhu vakabvaruka mambure vakaignwa china Mwari, Mwari aignwa zvinhu zvacho. Akunyepa chake. Muridzi weshoko anosvinirira shoko rake. Haridzokere kwaari risina kuzadzikisa chaarishumira. Mudikani hama yangu, ignore zviri kuitwa mambure ako. Ramba uchingoti according to thy word. Mwari nyangwe vakandivenga vakasandigamuchira, asi imi munondida, mune nyasha neupenyu hwangu. Paunopinda pamabvi imboignore zvavari kuita, imbosimudzira zita rake nekumuremekedza. Nokuti iye haanei kuti mambure aitwa sei. Iye ari kungoti kanda kwakadzika uone kutendeka kweshoko rangu. Father, we thank you for your word, we thank you for your grace, we thank you for your favor. Zvinorwa nevana venyu munozviziva, zvinorwa neMethodist munozviziva. Muridzi weshoko, muridzi wekereke, muridzi wevanhu, vana venyu zvavanochema nekutsvaka, ndanamata Baba ngavasangane nemunana uchavaratidza kuti kana mareva munorevesa enda murevi nhema. Mbiri yose nerikudzo tadzorera kwamuri muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. God bless you people. Mwari vakuropafadzei, Mwari vakuitirei nyasha. Amen. Handidi kurangarirwa nemutendi, akangoguta nokanganwa. Handidi kurangarirwa namufundisi, akangoguta nokanganwa. Zaringana, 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 zaringana.